kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHarare 263 ndini wenyu Harare nchange chingokuzivisai manews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana wanga uchiri munyowani first time yako yekutibata muzuva ranhasi, chandinokumbira ndechekuti usubscribe wotena on the notification bell kuitira pandinodzoka nemwe post uchingozvionera. Nyanda nezvomuzuva ranhasi isad news. Ndinokumbira mutange manyora mucomment section. Rest in peace kune avo vaviri vatisiya vakadzi 2. Zorai murugare tasina fungiro iri tasingazvitarisiri tisina tarisiro yezvinhu zvakaita seizvi. Munhu anenge abuda mumba achiti ari kudzoka but chinozouya chachitunha. Nyanda nezuva ranhasi inyaya yekombi iyo yaibva kugokwe ichiuya muHarare. Kombi iyi iri kunzi yanga yakatakura vanhu vanosvika ivo 19. Paikatakura vanhu vanosvika ivo 19 iri kunzi iyo yakabuda muroad. After yabuda muroad yakakudubuka pakafa vakadzi vanosvika ivo 2, vamwe 17 vakakuvara. Vakadzi ava vakaendeswa kumuchari inonzi Gokwe District Hospital. Ndo kumuchari kwavakaendeswa. Zviri kunzi vakufanira kutorwa kumuchari ukuku nemusi wechitatu vachienda kunovigwa. Ndinokumbira muita zvamunofunga comment section pamusoro penyaya yatarwadziwa. Rest in peace kune avo vatisiya. Thank you for watching.